Smeli murisei zvenyu. Sorry ndakukunetsai. I know kuti hamusati madzoka muchiri kuUK but ndaita problem Smeli. Ndina mainini vangu vakaenda kuDubai. Vaenda kuDubai vakaenda nemunhu weukama. Saka vasvika ikoko vakaenda nemunhu vachinomushandira. Saka problem yavepo ndeyekudai so hanzi visa ravakaitiswa here rinorwiwa after 2 months. Handiziva hangu nezvemavhisa. Saka vachitorwa kunoku kuSouth Africa akavatora achiti anenge achivarwinira visa ravo ndiye nemari yake. Saka akuzovaudza kwasara 2 weeks kuti hakwanisi kuvarinywira visa. Zvinhu zvake hazvina kumumira zvakanaka. Vanofanira kuzvirinywira visa ravo vega. Saka ivo vakati nemari yaanondipa hazvienderani kuti ndikwanise kuti ndirinywe visa rangu. And then iye akabva avati hanzi best option yangu kuona chitsvaga basa ushandi. Wotsvaga pakambani pekuti vanokwanisa kukuitira 2 years. Apa ivo havana kana munhu wavanoziva kuDubai kwachona. Saka vakatifonera kuno isusu back home vakati ndo situation iripo. Apa ivo vane 1 month vaenda. Saka which means ari kungokwanisa kuvapa mari yavo yepay yemwedzi 1 wavakashanda. Vanga vachisara nemwana. Saka isusu as a family takabva tangoona kuti zviri nani ticontribute mari. Hatisi kuda kubetserwa hedu nemari Smeli. But chatiri kukumbirawo inini hangu semudiarist ndatongovaudza kuti regai nditaure nani namabha vedu vanokwanisa kutibetsera. Tazvichikumbirawo kana pane mudiarist ariko kuDubai anokwanisa kuti avabetserewo kutsvaga basa. Isusu so far as a family tiri kureisa mari yekuti tikwanise kuvatumira vatsvage accommodation because iye akatovati tsvaga basa. Saka ivo vari kuti nditsvage basa ndiri pano hazviti because ari kungoenda futi kubasa achindisiyira mwana wake. Saka ndakutofanira kutomuvha out ndinotsvaga imba ndigokwanisawo kuti nditsvage basa. Ndakasungunuka because ndinogona kuita kuapply online ndiri pamba but zvigondinonokera. Apa 2 months dzinenge dzichingokwana wakuda mari yekudini yekurinwa visa rachona. Saka hope yatiri kuda ndeyekuti dai paita mudiarist anokwanisawo kuvaitirawo connection yemabasa kana kuti anozivawo kunowanikwawo mabasa very fast kuitira kuti patinokwanisa kuti varinywe visa ravo iri patinokwanisa kuti tivatumire mari varinywe visa vatsvaga accommodation the next 2 months dzinotevera vave pane imwewo plan. Ndo kuchikumbiro chandinacho. Saka kana zvichikwanisika ndaitozogona kupai nhamba dzake. So far iye hasati achinja nhamba achiri kushandisa nhamba dzekuSouth Africa. Ndo dzaari kushandisa paWhatsApp but ari ikoko kuve ari kuDubai. Ndo hope yandikukumbirawo Smeli kungokumbirawo kulingisiwa because vanotori pama1 chaiko chaiko zvokutoti isusu tikutofanira kutovatumira mari before this Friday. Saka mari hayo haisi problem. As a family we are going to contribute. But chichimwe chedu chatinacho chode paitawo mudiarist anokwanisawo
kungovalingisawo mabasa nekungobabetserawo chero kutsvaga accommodation yakachipawo iri nani isinganyatsi kudhura. Thank you sis Milly in advance.